Ndichikutambirai zvekare pano paTrari 263. Nyaya ndo inezvomuzora nhasi inyaya ine rufu mukati. Kusubscribe paTrari 263 mahara. Ini ndichange ndichikubatsirai nema-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uyezve malikes enyu anobatsira kuti vhidhiyo rino iri rive richifamba kune vamwe vanenge vasati vaona kana kunzwa nyaya yando inezvomuzora nhasi. Nyaya ndo inezvomuzora nhasi inyaya iyo yakaitika kuRushinga yemukadzi uyo anga achishedzwa nezita rake rekuberekwa rekuti Grace Murenza. Amadzadiwa, ndinokumbura kuti nyore mucomment section kuti rest in peace. Makesis atiri kunyoresiva munyika yedu yeZimbabwe makesis evanhu vari kurayana pachezvavo. Upenyu hwemunhu hauchakosheswe hwakufananidzwa nehwehuku. Nyaya yakamira so. Grace Murenza ari kunzi akanetsana nemurume wake. Ameno zvakafamba sei pakati pekunetsana nemurume wake? Mushakabvu ndiye anoziva chokwadi. Nyaya yakamira so. Murume uyu anonzi Barnabas Murenza. Barnabas Murenza murume iye anga ane 42 years. Grace mukadzi wake anga aine 28 years. Zvikunzi Grace Murenza maneighbors vakafumoona mutumbo wa Grace Murenza pamba pake usina musoro. Asi murume wa Grace Murenza haana kuwanika Barnabas, haana kuwanika musi wakaitika chiitiko ichi. Zviri kunzi akatanga kushaika. Mapurisa akazama kutsvaga nyaya iyi kuita tsvakurudzo yekuda kuziva kwainge kwaenda murume nemusoro. Asi Barnabas aisawanika. Zviri kunzi nhamo yaiitwa pamba apa mukadzi uyu anga akutochemwa iye Grace Murenza. Zviri kunzi anga akuchemwa. Amai gogo vepamba paigara Grace Murenza zviri kunzi vakaroteswa zvichinzi fambai nerodhi iyi mutsvage musoro wemushakabvu. Tsvagirai kudivi rinoenda kumachechi muchitsvaga musoro waGrace Murenza. Gogo ava vaudzwa vakaudza sahwira wemushakabvu anonzi iye Catherine. Catherine audzwa zvakataurwa nagogo ava. Zviri kunzi Catherine akatorana nemwana waGrace Murenza vachienda kunotsvaga musoro wemushakabvu. Zviri kunzi musoro wakawanikwa uri pachechi inonzi Zion, uri muBlair toilet. Pakazofonerwa mapurisa vakasvika vakakonfirma vakaona kuti musoro ndewemushakabvu, asi wairatidza kuti pamhanza apa wakatanga warohwa. Zvinorwadza zvinoseresa. Mwana waGrace Murenza akaona musoro waamai vake usiri pamutumbi. Zvise zvaitika murume waGrace Murenza iye Barnabas ari kunzi kutaura kunoko akazobatwa amirira kutongwa mhosva yake. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungiri. Amai ava vasiya vana dzavainherera. Munongoziva upenyu hwekukura usingachengetwe namai vako. Zvinorwadza. Kusina mai hakuendwi. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungiri kuti Grace Murenza achafa achiita zvekudimburwa musoro sehuku, kuraiwa sehuku. Vanhu vasviba mwoyo. Imwe yachona kuita kunge satanism, kumwe kwachona kuda kuromba, kutsvaga mari nenzira dzakasiyana siyana. Asi kupfudza upenyu hwemunhu haisiriyo solution. Tinokumbirawo vadikani titaure zvatinofunga pamusoro penyaya iyi kuti uri iwe uri kutonga murume uyu ungamupe makore mangani mujeri. Vanhu vakadai vanodhisefa life in jail. Dai kune mutongo uya wekuti auraya ngaurayiwewo. Pamwe zvimwe makesisi ekuurayana munyika yedu dai ari mashoma. Munhu wese akungouraya munhu nenguva yaada.